Zvese ndezvechokwadi. Zvese zvemuchataura ndezvechokwadi. Ndikaipa chabatwa nemhosva. Ndikanyika ndichabatirwa nemhosva. Mwari arimbatsira. Pamusoro ichangamire mutasa. Ini ndinonzi Oliver Dumba. Ndakakwidzawo mhosva yangu yekuti mudzimai wangu akapumwa nemuroora wekwaMukwindidza anonzi Tatenda. Riripo. Ini nyaya yangu changamire. Nyaya yangu iri pekuti muroora wekwaMukwindidza uyu anonzi Tatenda akapumwa mukadzi wangu kuti uri muroi. Iri nyaya yekunetsana mumusha mawo mekwaMukwindidza. Saka kutongwa kwakaitwa nyaya yakazoti nyaya yapera mambo ataura kuti imi vanhu vekwaMukwindidza makaguma here zvakataurwa nemunhu wotakati mubatsirwe panze wakati hongu ivo vari kunzi wekwasiziba ivo vanzi sizinyu wakabvunzwa namambo kuti makagutsikana pano musi wa 10 magutsikana here nemunhu makaenda panze apo wakati hongu. Ndipo ndakasimudza ruoko rwangu ndikati ini ndine nyaya yangu yekuti mudzimai wangu wakapumwa. Dare rikati aiwa iyo ngaizvimirire. Ndipo ndakabva ndaripota. Ndiri kuda kuripota Nixoti nyaoda kubva anditeera. Zvikandiroda kumhangarirawo iwewe wakati mwana wangu haroorwa. Tibva tangoenda. Warume wangu uri apo wakati madhara imi madi kutaurirana. Uyu akabva aramba. Ndikati tinogotaurirana chii? Alright. Saka nyaya dzenyu zvakafanira kuti nyaya dzenyu inyaya 1. Dzine mafi mukati. Inyaya dzemafi izwai vana bambo. Pamwe pacho munopedza maresources. Pamwe pacho munopedza nguva. Nezvinhu zvamunofanira kuti muri kumba kana paine zvekunetsa mogadzirisa. Zvinhu zvogadziswa zvakadini zvakanaka. Because hazvibatsiri moti imimi izvozvizvi muri kumhangarira mwana uyu. Uyo mhangarira wamwana wedu. Uyo mhangarira uyu. Uyo mhangarira. Kuita counter accusations. They are not necessary. Because imitanga yekufunga nezvekuti the reason why makamboya panapa yanga iri yei. Nyaya makawinga panapa makagadzirisa here. Ndopane nyaya yangu. Nyaya yamakawinga pano yakuzokutitsai kuna chiremba makagadzirisa here. Wakagadzirisa. Nyaya yakanga iri yani. Yakanga iri yepaMukwindidza wachizokurisa zita remudzimai wangu. Wakabvunzwa naChangamire pano kuti vanhu vekwaMukwindidza makagutsikana here nemunhu makatsvaga panze. Vanhu vekwaMukwindidza wakati hongu. Right? Mambo ndokubvunza zvakare opposition side yacho iyo yekwasiziba wacho ari kunzi hana kuuya. Magutsikana here nemunhu makange munaye panze akati hongu. Ndipo ndakasimudzawo ruoko ndikati ko zita remudzimai wangu rakabuda rekunzi muroi zvinoitwa sei? Ndopandakubvunza kuti mukadzi wenyu azonzi muroi chii chachamboitika? Wari kutadza kugarisana mushama. Aiwa ndosanoti kuti kuzi mukadzi wenyu muroi zvine chekuita here nenyaya yamakanga mawinga pano. Tiri kungoteerawo kuti tizoti outcome yacho ichamira sei. Izvaibaba pane ndibudira pachena. Ndiri kuti kuzozi mukadzi wenyu azonzi muroi. Andiza. Imimi ndiri kuona muri kubatanidza kuti pakanzi mukadzi wenyu muroi zvakaitikira pano. Andizo. Saka uchimidzika kuti inyaya yekuti makaona chiremba yamuramba muri kudzotserera yekuti azi makabvunzwa kuti mafara here haifanonge mugotaura nezvayo. Haifanonge nezvayo because iyi uroi imwe nyaya yakatoitika kumba haina kuitikira panapa bai. But that's not the reason why imimi pamakauya panapa nyaya yenyu yamamafambira yanga iri nyaya yemukadzi wenyu yeuroi wemukadzi wenyu. Nyaya yandakafambira pano nyaya yakaenda kwaHeadman Samanga ndobva yatongwa. Uyu muroora ndobva abudirwa ataura zita remukadzi wangu tiri uko kwaHeadman Samanga.
Headman Samanga akati iri nyaya dzakadai idzi ngadziende kwaMambo Mutasa. Saka ini ndaingoramba ndichiteera kuti ndinzwe kuti ichasvika papi. Ndosaka ndiri kuvhunza kuti zvakaitika pano nenyaya yemukadzi wenyu zviri kubatana papi, because pandiri kubvunzira dandi kuti arikamati mimi uyu beauty ndiye beauty tatenda pane zvaakataura kwamakaenda kwari kwaSamanga akabudirwa iko akati chii Beauty manje ndiye akati uyu akabudirwa achiti tinoroya tese namaidumba. Ini ndonzi dumba ini. Uyu akabudirwa achiti tinoroya tese namaidumba ndiani? ambuya nditatenda. Saka nyaya iri pekuti muruti mimi tatenda wakapuma mukadzi wangu. Yes. Saka imi muti kana akabudirwa sei muruti nditatenda? Akabudirwa padare. Imi pachishora munhu kana akabudirwa zvinorevei? Anonga because akazosvika pamudhonza mukadzi wangu. Izwaiwa. Ndati pachiwanhu kana munhu akazi akabudirwa zvinorevei? Anonga ane zvinhu zvamukomberedza. Saka imi sei muri kuakhiza? Because padare pamubatsiri yakati asikuziva zvari kuita kanzwanzwanzi. Aiwa, ndikutaura kuti kana imi makatotaudzwa padare kuti idhimoni, sei muri kuti imimi instead of accusing demoni muri kuaccuse iye? Kwakanzi endai mundokumbire ruregerero nemubatsiri anga ari pachavo. Of which they didn't do that. Saka imimi ndio zvakutaura nyaya yenyu yamuri kuda inyaya yeruregerero. Haana kuuya kururegerero kubva kudhimoni. Saka dhimoni saka tikuti isusu dhimoni ngaribude rikumbire ruregerero. Ko kana rikasabuda asi akandipumira mukadzi dhimoni ndei ikatumira kuti dhimoni makati yakati inzwanzwanzwa asiwanzeka. Saka kana akazinzwanzwanzwa zvinorevei? Mweya tsvina unobudira kumba kwangu. Saka kana kuti mweya tsvina ko kana asi mweya tsvina kana wakakandwa paari, kana utoriwo mweya tsvina wakakandwa paari, pano munhu akakandwa. Very good. Ipapo changamire ndinopanzwa. Mweya wetsvina wakakandwa paari ndinozvinzwa. Mubereki wacho akanga aripo achinzi endai mokumbire ruregerero kune wanhu avo akapfuma. Aiwa. Awanga usina kubudirwa kaipa. Kuri kunzi chii? Kuri kunzi endai mokumbire ruregerero kune wanhu waakapfuma. Hakuna kunzi enda unokumbire ruregerero. Kwakanzi endai, meaning nemi you are also included. Ndakapfuma ni. Aiwa. Rudzi yingo. Asi rudzi rwangu. Ai. Kama nawo. Aiwa, izwai. Izwai watu. Izwai watu. Ndikuti mimi kana musiri rudzi yenyu ani. It's okay fine. Asi iye uyu nerudzi rwake. Asi ndo rudzi endai kune mudzimai wani. Wadumba whoever wamakadii makapfuma unokumbira ruregerero because zviri pamwana wenyu nzwanzwanzwa sekutaura kunai ndizvo. Handisi ndakataura ndinotaura zvamataura. Ndosaka ndoti saka responsibility haisiri yake ari wani unokumbira ruregerero. Responsibility yababa wake nehama dzake nechii zvese kuti wauye kwamuri wachikumbira chii. Ichokwadi ichocho. Saka wakauya. Ari apa wakauya haona kuuya. Imi mamubvunzi inini. Alright. Munoti vanhu vava ndozvavakataura kuti waite asati wadii. Ndozvamunotaurwa inini. Nomukabvunzwa inini zvakauya here ndodii. Saka changamire wanhu wacho wakataurirwa haona kuuya. Havasati wauya. Hawana kuuya. Havasati wauya. Musi wa 10 changamire wako. Aiwa. Baba.
Jesu chaiye Jesu wakararama umenyezi. Jesu wakararama makore mangani? Pindurai mai, ndimunoenda kuchechi. Jesu wakararama makore mangani? Washaziba tongoti akawanda kuma 30 something years. Handiti ndo makore akararama nani? naJesu. Asi akararama makore ese iwawo kuti azotifire ane 30 something years, kuregerera zvitatu zvani zvedu tese, asi ane 30 chii, achishwapurwa, achipiswa, achiita sei, achitukwa, achidii, handiti? Asi 30 something years ndo pakazoti baba waregerere, hawana chavanoziva. After 30 changamira isikupikisa. Ndosandutika chandogedza kutaura chete ka I know, ndoziziva kuti munhu ukanongedzwa ukataurwa zvinhu zvausiri, zvausingaiti, zvausingadi, you are bound to become emotional. Yes. And because zvinokubata unenge uda kuti munhu akuitira anzwisise kubatikana kwawakaita kuti ukurumidze kurerukirwa. Simple. Saka hawana kuuya batikana. Ndozvatoda kuti isusu takutovadzidzisa manje. Munovadzidzisa yani asi takapinda. Tiri kuti baba sekuuya kwamaita handiti takutovadzidzisa kuti kana wakanganisa munhu chekutanga bvuma chii kuti wakanganisa, handiti zvininipisa chekutanga kuzvininipisa ndo chekutanga. Mukaita counter accusations anoita counter accusations kuti iwo wadai saka inini ndo ndakuda ise wadai, hakuna at the end of the day hakuna chinofamba. Alright, tomubvunza relationship yenyu yakamumira sei? Imimi munhu, what is your relationship like? Yakamumira sei? Nani now? Imimi neyewa Niyo kwanyaoda. Munongoziva mureserva tinongoti shumba munhu wese inonge iri hama yako. Wainditi sekuru. Hatina kana problem yatinayo. But problem yakazobuda pakubudirwa kwakaitwa. Kunongedza manje. Ndo pakabuda problem. Okay. Alright. So in other words, what it means, mungoli masawe. But achandi kwazisikana umariro. Unongopfura vanenge te amena. Wozvisha. Imimi muri kwazisa. Ndakamboedza katatu kese. Jesu wakategerera kagara. Ini ndakaita katatu kese. Musati pasvika kana pa7. Kana pa7 kana pa7 musati pasvika. Pamusoro yehama dzangu. Hatuzobvisai pakona. Tinoti zvinake zvitegere baba nyaora sunga munoziyana baba nyaora pamwe pacho kana wakanganisa kuvhuma kuti ndakanganisa Mwari anotokukomborera nenyaya yekuti wavhuma nemwoyo wako wese kuti ndaita sei ndakanganisa. But ukasada kubvuma kuti wakanganisa, iwe wakanganisa, panouya kamweya kekuti munondidini, hamuna zvamunondiita, ndosaka ndisingaiti zvamutarisira. Ndizvo pamusoro yechangano ndizvo statement yataurwa naDumbo ndeyekunyeka. Statement yao yavataura pane chinonzi witchcraft act inotaura kuna mwoyo, asi zvamatema zvati mwoyo yode saka chenjera mwoyo saka hatingazviteedzeri izvo isusu kuti vantu izvo zviri chii zviriko, asi tiri kuti isusu kana paine zvabuda zvakudirectai the purpose yekuenda kune svikiro kana kune mubatsiri kuti akubatsirei ndokupai gwara. Imi pamakaenda kubatsiri makapiwa gwara handiti? Yes, gwara rekuti endai moti sorry
atina kuzoenda muchitori kwete asi kuti munhu ari kuoso watobata urori kuti une zvakanaka kumusana nokuti taikudawo kuti mutibvunzirewo kune kukwazvo kwatakaenda kunobatsirwa nemwana uyu inini nyaya yangu huru nemurume uyu ndechekuti wari kundishungurudzirawo mwana wangu uyu iyeyu Oliver Dumba naBeauty Sizinyo akagera mwana wangu musoro agera mwana wangu musoro achimutaura kuti izvo uri kushandiswa nawabereki wako saka isusu zvatikukugera asusu anotaurire chi wabereki wako kuti takugera musoro saka zvachita saizvo zvobvunzira zvavana kumupa hatizivi kuti bvunzire mwana wangu akadisa kuti saka Beauty Sizinyo uyu Oliver uyu pachezvake akashirikira pachena achitaura kumukwasha wavo kuti izvo mukadzi wawaroora uyu haaroorwi saka izvo asikaroorwiba ngewengozi mwana uyeyu paakaroora mwana wangu mukwasha wangu hatina dambudziko randakatombona pamazuva akaroora munin'ina wake ndipo pakatanga kuita dambudziko saka awa ndipo pakatanga kutaura kuti izvo inini iwewe mukwasha wari wese nemukwasha wangu ari apo mukadzi wako wakaroora uyu haaroorwiba ngewengozi mukwasha wangu ndiye ari apa anonasa kuziva zvese zvakataura uyu mwana kwamukuitidza ndiwo kwakaroorwa mwana wangu ari apa ine ndichitarisazve eji yemurume uyu neeji yemwana uyu ndiri kutonetseka nazvo kuti dai kuri kuti kushungurudzwa kwauri kuita mwana wangu dai ari wari wake iye wari kushungurudzwawo seizvozvi sekushungurudzwa kwaita mwana wangu unodzwa sei saka ndiri kurwadziwa zvikuru Beauty Sizinyo akapisa mwana wemurume maoko zvikuru wakaita kujeri ari kujeri kwaizvo zvese ari kubva mujeri imomomo ndopakazokatanga kuita agenezi nemwana wangu ndimi makaenda koni mangada kuti tiende kusungwa aibvanda kuti abva kujeri ikoko ndo makuchuya zvezvizvi iri idhimoni rakaita mwana aenda kwamama aenda kwaikutori kwaishe atojamba sabhuku hawana kuenda kwazabhukuba kwaikatokutombwa iyo zvi zvikatoweke chi5 kuuya padapo so ndinapena chatakatiri pati mazuva apfuura angatopana pamwana wangu uyu nditarisawo eji yaari awa neeji yawari yacho wari kuita override pfungwa dzevana vairi ava uyu neuyu isusu vanhu vakuru tisu tiri kuti sumudzirai chi upenyu hwevana vadiki asi isusu vanhu vakuru tisu takutadza tiriona jenani tiri kuenda koshungurudza vana ava muchifurira achienda kofurira uyu kumutaura kuti izvo mukadzi wako haroorwi ndowengozi uyu ari apa uchataura ega ndio zvakataura murume ari apa yeduba ari apa saka zvakuda kuzvinzwanzisa ifanira kuti tiende komuti story ndomuti story seiko iwo zvavari kutoshungurudza mwana wangu ndinomuti story sei vari kushungurudza mwana wangu tarisai eji yaari yacho ndisekuru uyu mutori muzukuru wake ari apa saka ndinonzwa kurwadzikana nazvo ndio saka ndakamubvunzira kuti inini kamba yekuti izvo muri kushungurudza mwana wangu chamuri kumushungurudzira chii daiwirirana nawo chaivo chaizvo ndichitarisa pawari iwawa akagerwa muna 2000 ndeinge 2017 ndizvo wakagerwa naBeauty Sizinyo akabwira achiti chii akandigera achiti anzorichi baba wako akabata-bata kuti iwe usaite seusaroorwa saka munoya chi kwandinogara atodariko kumba kwanatezvara wangu azobva kuchechi anopinda chechi chidiwa saka ini ndakabva ndangobvumawo bvatangoenda vaangondigerawo vakandigera akabva ngotora bvudzi yacho nechinezezi haana kundipa wakakugera ngeu Beauty Beauty aripi zita ndio zvatenda nyawoda tezvara Beauty aripi Beauty ndichina kuti pakaitika nyaya idzi ari kumba kwavo ndekwaari kumba kwavo ndekuti kwavo kwaJombe akasamonwa here nokuti apo takauya panyaya yekutanga pamusoro nditwa uya padhuze nyaya yapo yakatangira idhimoni rakubuda pamba
ndofunga takauya panapa isusu tikaenda iyo sekuru wangu aripo sekuru wangu aripo neavo varipo avane magirazi vakanga varipo vakataurwa kuti bhirisi zenyu zvese zvakataurwa sezvekutaurwa zvakataurwa nzive bhirisi zenyu nezviri kumusana kwako enda unorapiswe kumba kwenyu uyo akanzi aronzarauka ngaendiwo futi odini orapiswe futi kumba kwavo ndiwo maitiro akaitwa panapa akaenda vakarapisanawo kuvabereki wavo bhirisi zenyu akaendawo kwavo ndipo takazodzoka takazoya last week ndi akanga aifona kunokwaiti hana kugutsikana isusu takanga tagutsikana nekubudikwa nekuti iye angada kuti tichiende kumwe ini ndakanga katifonera ndikati ai kwatakatsvagirwa munhu uya ndiko futi munodzoka kana musina kudini kugutsikana ende tine madays saka takauya kunoko ini ndikazonyaya yedu tikahwina isusu nyaya yedu saka ndikuona kuti nyaya yacho yapa iroramba inotodzokera idori one nyaya inyaya imwe chete ndabudikwa ndibhirisizi saka uyu akarapiswa here wakarapiswa nawo vakanga watanga kubatsirwa ndipo pana Wakabatsirwa ndipo pana. ko beauty akabatsirwa beauty uyu aindoti ndiri kubatsirwa kumukeni uyu achiri mugomeri wachiri wese ndiri mwachari ndiyanako sumuka chapa ndinozani bambo ndozi benaya mkwindidza benari benaya mkwindidza okay mukadzi wakabatsirwa here mukadzi wangu akabatsirwa asi akabatsirwa kana handisipo hangu asi akabatsirwa zvokuti gogo wakazotosvika nekumusha kumba kwavo nandobasa anozviziva yangu asi handotasvo zvakafara kuinyaya yekuti mukadzi wako aende kukumbira regereko akatoka makadini ndingangoti senyaya iyi beauty chizinyo watora nezvake anova mainino wangu akarorwa nemuningino wangu akasvika mumusha medu ari muprofiti asi asvika ari muprofiti kudaro akatanga kuprofita mba achibatsira isusu tese munongoziva kana n'anga yapamba akuchafamba n'anga inanga ndakudini ndangokubatsira asi pakasvika paakatanga kubatsira pacho andika akatanga kubatsira achibatsira asi beauty akati mukadzi wasekura wakazonzi muroya beauty akati mukadzi wasekura wamuroyi handichakwanisa hangu kutaura vanhu vakawanda muprofita akati uyu muroyi mukadzi wenyinyi ndakakutaurira akazi muroyi nemuprofita nditi akanhonga wamwe maraina wakadini wakanhonga then adaro ndo pakazouya kuzoda kubatsira uya achizomugera bvudzi achizoda iso saka zvaiprofita beauty kuti awa muroyi mukadzi weawandika ndo zvandakazozwa awa kubudirwa futa kuti awachi muroyi asi awa mukadzi wawo hanozi muroyi padare nekuti akadhonzwa makumbo dhimoni arinotaura ishe john wanga waripo boyoto akadhonzwa makumbo mukadzi weawo bvaroma uyu gumbo ndochangamire john bawa euton ishe chisunge wakati nyaya yekuenda kwamambo ndo dhimoni rarambodini rarambotaura asi iri rakadhonza kumunhu gumbo uyu akadhonza gumbo avharumawo futi chi uyu asi changamira kwazoti nyaya ngaende kumberi nekuti chi dhimoni rarambodini rarambotaura panapa saka na dhimoni risitaura pandikwanisa kudini kuda ishoko asi zvako zvinenge zvitowa nedhimoni ndo zvazvakaprofitwa futi nabeauty sizinyi uyu anga akaisa kirawa mumusha medu isu sezvinhu zvake asi takagara kwenguva yakareba tichizama kutsvagiridza kuti kirawa yakamira sei patakazoona kirawa yakashata pataifamba isusu pataizomubvunza tikati maine makauya yemunoprofiti zvakamira sei beauty sizinyi aitizira kwasekuru avo tichibvunza nyaya isusu kuti ona kirawa yako yakamira zvakadai kwasekuru ndokwaitizira beauty ndine mufana wanga izilavhu saka handizi kuti beauty kuenda kwasekuru waironga dziye kana kuti ndokwaitoenda tikangobvunza kuti kirawa yenyu bhozi pakirawa pakeka anga akatoisa mazita ewanhu kutonyora zvakaita munhu zvokuti zvakaita aigorongonyora munhu zita oisa kana mumabhodhoro kana onyora mazita oisa kuanhu ichi but kuti pangoita izvigamuchira nekusaziya tiiti munhu aita basa rari ramwari patakazoona kuti zvinhu zvisizvoba tazofambawo kumwe tazoti munhu wamunaye anodini anomira musheba saka taita kuchimbudza nyaya aienda kwakhulawa zvori kwakhulawa kwaenda isusu khulawa tine ukama iye asi hatina ukama wakadzika wekuti nyaya dzemumusha medu aina nakotora kwakhulawa kune kwadzaifanira kunga dzichidini dzichitaurwa
because Kule next door ndokuenda nyaya kwaKule wachimuchengeta wachite zvawaita saka zvaiprofitwa naBeauty ndizvo ndauza zvakabudwa kuzvirwa pane uyu saka hatichanyatsozwisisa kuti zvakamira sei nekuti pamba pangu inini chepa hazvizoita hazvoBeauty hazvasipo havasitogarika apa Beauty patone zvakatora pamba pangu inini zvekuti dzimba dzangu dzese dziripo dzinofanira kuparadzwa because ane minamato yaindipa yekuti munamato ndaona maidumba muroi ari kuyorora pamba pako tosete mhuri basa kaenda uise mufoundation ndichiisa mufoundation ndichivakira saka pandakazofamba kwandakatoza zvakutoputika munopazva zvakutoputika saka ndausaka nemamwe matambudziko ekuti nezera rangu ndiri mwana mudoko akaitwa naBeauty matambudziko akaitwa naBeauty zvori pamba pangu kwandakambofamba kwete kwagokota dzimba dzangu dzinofanira kuputswa then izvozvo zvakaitwa naBeauty zvobviswa ndotanga kuvaka mumwe musha asi iye zvinhu zvaaindipa ari pakundibatsira kuti ndigare zvakanaka kuti mukadzi weawa wasaiwekoroya chi pamba pangupa saka zvakunesa kuti mukadzi wanga wabuda kuti mukadzi weawa ari kuyakoroya pamba pangu sei makagadzira iye Beauty cho ndiyakagadzira kuti ndiye murudzi saka zvakundishupa zvikutonishungurudza ndiri mwana mudiki but zvautora zvokumeka sense because kana uchiti imimi nemukadzi wako makapiwa mushonga ndiBeauty ndiBeauty wekuti mai avo wasasvika koro yapa asi izvozvo izvi mai avo vakubudirwa wachiti mai avo wasvara mai wayo ende mai avo ndo semu mai vakatorwa bvudzi naBeauty ndo mai vatorwa futi bvudzi naBeauty saka pakati penyu munhu akashata ndiani handichazivo kwamena muri kundetsana imeseka ndaishupika nekuti sekuru awa ndobvunza Beauty kuti kirawa iyi yakamira siyandika sekuru avo ndo Beauty aenda kuva sekuru avo andii kotaura inini nanadzinza nasekuru avo ndiri mukwindidzi sekuru avo ndidumba but zvekwamkwindidza ndozvekwamkwindidza ndika but Beauty aibva kune zvaakaita kwamkwindidza kuenda kuna sekuru avo kotaura nyaya idzi sekuru avo achishirida Beauty saka pamukadzi wangu manje mukadzi wangu wabuda kuti mukadzi wavo muroi zvazvakaprofita futi naBeauty zvezvo saka unotaura kuti Beauty aenda uko kana akuda kuchengetedzwa apedza wobva ukuti woti uyu muroi kwaari kuchengetwa uku zvaakaenda kuti ndezvekuti akatoprofita muroi adika asi patakazotanga kufamba takuona kana zvakaita pamba ukabata mari haichafambi zvinhu zvirushupa ndopandakazofamba kwandakafamba ndopandakazoti aiwa munhu ichi ndiyari kukonzera kana arega ndimboenda ndipa ndikusvika ndazoti ndafamba mukuona ukafamba kana panosvika pashanu angoti munhu waana rubatwaka muri kuona angoti munhu waana nongozi ndirega ningozvipire kuenda kumberi bhozi munhu yabatwa makawanda saka zvakuchinesa kuti sekuru awa mukadzi wavo ndiyakuzi muroi ariye futi akaprofitwa naBeauty weya kuti muroi ende sekuru avo ndakavataurira mukunda wane magirazi ndakavataurira kuti nyaya yataurira kunokuti mama wenyu akaprofitwa naBeauty uya rapo kuti muroi mukunda wavo rapo kati iwewe waide wakasvika kuti agare kuti mainini mama wenyu azi muroi ndaisakwanisa kuona kuti mama wenyu azi muroi pane kuti kana n'anga yasvikawo pambaka unogona kuti pamwe ndei pamwe asii because handikwanisi kuona zvekumhepo saka ndaingozvigamuchira but ndakazoti zvandaigamuchira zvezveyaka ndinenge ndarasika saka now that mese maakuziva kuti dambudziko redu riri papi handu mauya yanyu mese asi muridzi wenyaya chai chai ndiBeauty muri kukaniswa muri kukaniswa ndiBeauty uko ari kunopa mushonga wekuvhara n'anga ukoenda uko woti n'anga yacho roya ari kunotamba nemunhu waari kuti ndiye muroi ukoenda woti sema ndakupa defense ndakupa inonzi the patriot ndakupa patriot ukwanise kuvhika andika wobva kuti kuenda kopauko achiya chikupa patriot kwari kunopauko ari kunobvisa patriot yakupa riyai woisa riri wiki kuti uyapinde wodzoka kwauri kuti aiwa urupinde wakabvozwa uyo anoti hamushandiswa hamuzozviona Beauty angaisakirawa akambobvumidzwa taisekirawa ndiani aisakirawa zvakanotika changamiro wangu awo ndobaba wangu
mama wangu ari kumba beauty asvika neprofil nongoziva anenge ameno kuti akandovhingidza waberekete kuti wabereka kuti mwana wanga beauty show zvaanoita zvakadii zvakanaka asi takazozviona kumashure ndopata kazotanga kuzvitsvaga ndopata kazoona kuti ndo mamiri akaita chi akaita nyaya asi zvirikubuda zvirikutaura uyu ndo zvakaprofita beauty wacho nyangwe dai kana dai aripo kana dai asipo ndo zvakadii zvakaprofita nevamwe vanhu vakatoprofita waroyo vanotoroya pamba pangu wemumaraini handowataura ngo asi waripo nekuti nyaya ndokuona inenge kuda chokwadi mambo wangu kuti igadzire Right. Mazrere isaduma. Pane nyaya mapaona. Pane nyaya ndapaona mbichana changamiri mungatonditaurirawo inini pane nyaya icho ndiri kuti ndapaona mbichana ndepekuti ndinoda kunyatsa kutsanangurirwa hapasi kundijekera bapekunzi mukadzi wangu muroi zviri kutaura zviri kutaurika nepekuti ini ndakapika kuti mwana wakaharorwi iye ari mumusha mevanhu akatoroorwa ende ndandiri kukumbirawo izwai baba ndosati kuti ngatisatarise zvimwe tumwe twese hatuna basa pamunoswera muchizvinhu imimi munhu ari kuti muri muroi haasiri uyu baba munhu ari kuti muri muroi ndibeauty saka topaita sei changamiri tiri kuda beauty ndikoza munozwa nyaya nditaura maizwa nyaya chipaii uyu nemukadzi wake munozwa nditaura uyu nemukadzi wake wakaprofitwa ndibeauty kuzi mukadzi wenyu vimuroi ava ndobva wapiwa zvawakapiwa zvimwe zviri mufoundation zvimwe zviri mubhutsu zvimwe zviri muchipachisuwi zvawakapiwa nabeauty zvekuti wazvidefendi against mukadzi wenyu munozwa baba saka wapedza beauty yaobva anotora futi bvudzi rechii reuyu futi ndobva aenda naro ende bvudzi anotora arorwa bvudzi wakatora risati arorwa chokwadi ichocho sekutaurwa kwazvo yes bvudzi rakatorwa risati adini asati arorwa right saka kana bvudzi rakatorwa asati arorwa andi it means kwese kwaakufamba kwese wakafamba makarimwa hunzwanzwanzwa hweya wati kutaura uri kubuda pauri hausi hwake ba hunzwanzwanzwa huri kurowa remote control nabeauty arumba kwake bvudzi rake zvakafanana kuti makuru pamaimuka pamairati kuti mukarara mangwana momuka makagerwa kasaida maiita sei zvinhu zvainetsa vabereki waitodii waitoziva kuti ukatoona mwana muka akachigerwa chii zvikutotaura kuti pane wararakuza zvanga rudii ende pane ane zvarudii zvarubatsira saka is the same thing zvikuitika kune chii kune uyu zvimwe zvacho mukazviona munokwanisa kumublema but asiri iwo pane zviri kuitika mumusha menyu zvakadii musha mewanhu zvakadii zvakawanda wakaenda kuno accepta munhu mumusha munhu wawasinganzwisisi wawasingazivi nenyaya yekuti iwe wanga wagarawo wainoka rudoke chii ken'anga nevapostori wakati dzauya zega saka beauty akazviona kuti vanhu vawanda vapostori vanoda n'anga rekani manda waitira zvauri kuda saka kuti ararame beauty aifanira kurarama nekupwanya relationship yenyu imimi nababa mhuri yenyu imimi sakawirirana neyababa ndokurarama kwabeauty imimi mukawirirana chete beauty hapasina
izvozvi muri kuona bambo awari kuti izvozvizvi imba dzangu dzese mufoundation mune chinhu zvandaipiwa nabeauty saka iyo ndautofunga kuti ndipwanye dzimba dzetotsvake futi manyowani because kwandakazofamba ndakazotaura kuti mapokamudzika makaita mbudzika hamupi makaita mari kana kuti mukasenza mari yese musenza pamwe kuenda kuda beauty handi ndokuti muone chi picture yekuti how these people that's why wachizi mapostori nemachi wakaona kuti mapsychologist kuti chinhu chake chibudirire mupostori handi anofanira kutaura zita remumwe munhu ndiko kuti chiite meaning kwauri asi akataura zita remumwe munhu achiiti meaning kwauri achiiti ende achikupi shungu iyo zvimaita shunguka sebhuru wakamusha hadzi yaita sei yabayiwa ungasiya here hadzi unobayiwa wakatarisa ndo zvatutaura saka beauty unozviziva zvokuti tikabaya hadzi bhuru rinodini rinotovhunduka ravhunduka richanotariswa kuti mubhuru rekupi rekunext uku saka kana zvikatarisana mabhuru eapa neapa hapachina chirudo ushamwari hapasina saka zvatikuda zvadii hakuna mupostori anoda kuti unawirirana mukawirirana asina basa hapana n'anga isingadi muroyi muarea because pakashaya muroyi muarea n'anga hadzisina business kana musitori navaroi they create varoi ndo toaramba relevant or else pasina izvozvo hapana chinhu chamungada kuenda kunganga muda kuenderei chamungati nhasi unondamuka nhasi da kuenda kunganga nhasi muda kuenda kunganga kana musida kuuraya kana musida kuzvidefenda kubva mukufa kana musida kuromba kana musida mushonga chimwe chamungamuka nhasi muvani kuenda kuona nganga nhasi chii saka musakaenda kunganga mauraya bhizinesi yeng'anga kuti mushonga wakatswanywa bambo usenze zvakawanda bambo zvamuri kumwiswa zvimamiti mutauni munhu akuenda kutora musekesa waitswanyisa kubuya wobva utonyorwa musoro wemusana wozauza kuti varume munodaka mushonga wemusana yobva yanyorwa kuti chamakwati wemusana imi muri kumwachi musekesa mozvakasitadha akaona kuti murume ukamutaura nenyaya yebonde ukamutaura nenyaya yebonde kuti bonde rinakidze hambo miri unombotraya mukutraya ndimori kumupa mari mukona mawandiro akutaura otumabhasiketi tuyauro otumasasheti mutauro mukona mawandiro akuti ade mutauro ende anotaimira pachi mukaona pese padhuze pacho paneitwa tumasasheti pane bhawa padhuze ivo anongana across the street bhawa riri kunoko imi mukati gare wakukwira musoro mamaenda kotenga kahwani momadira musikandi kazikanoda masesa kashandisa masesa kana usina doro tenga maheu handizvo ivo wabva ipapo kangana kutoisa mudoro wadhakwa chiri kupa simba kudhakwa handikamusokakaiwa handingamboona mamuzvandura kuti pfungwa dzedu pamwe pacho people take advantage of us nezvaanofungira kuti ndo zviripo anobva uya wobva azviitai newe yekuti mimi munotobhirivha chete ndo zviripo iyo chiripo padii pasina nyaya yenapa kuwirirana kwenyu imimi handizvo ndokusingamudiwa nabeauty because beauty akaziva kuti mimi nababa kana bamuri kuwirirana mumusha womubeauty kuya kwaita angasikararamiba neunhu hwake unhu hwake wabeauty angasikararamiba as long as imi marume muri tu maiwirirana kana kuti mhuri dzenyu mimi dzichiwirirana beauty asina basa ukaona munhu anoita chiwindi chekuya koseta crau musha musima baba wake kokuseta crau akabvumirwa nevabereki vacho ndo zvandiri kutaura kuti ava wakatohiwa brain handiti wahiwa brain bambo kana muda kuona munhu akaita sei taisai muri kuti vanhu vanotorerwa mari mutano vanhu vakaita sei rinozivi gemu ria rinozivi chadini chadona tarisai kuti munoti vanhu vakutorerwa mari vese negemu richadonha vachii warombo wega wega hamuna mvumi anombotaiwa hakuna
Munozazvita baba. Ende tarisai vanhu vamuwezwa munoisa munhu ari kuchema kuti ndarohwa nechadona. Handiti. Haana chiro bamunhu iyeye ngamutaura haana chiro. Handiti. Saka matsotsi akazvistanda kuti warombo wese ukamuti pane $20 pamberi apo iye aine $5. Unotoenda kupinda musango chipofuka ipapo munhu chahwirire kuti shamwari tanoka pane $30,000 shamwari hatikaivhuriri pane vanhu ngatidzike chakadai ngatidzike chakadai muenda kusango razvina kupinda pa handiti mosvika ivo kuzai shamwari kuti tishaye panapo unozondibira ivo tanga wamboudza yako ngatidzikirei ngatidzikirei muri chayo muri nayo ngatidzikirei tisapa iwe shamwari chibata iwe chibata iwe isa mubeki shamwari tosangana nguva yakati ateka advantage yechibda urombo hwako ndiwo ateka advantage yekuti anoziva kuti munhu yautotsvaga mari zvakanyanya mutauni muno unofamba mutauni mudharo its very easy to tell face yemunhu akaomerwa nekuti its very easy to tell mutauni hakuna munhu akaomerwa bambo wakuona mustreet arofamba ari kunanza lollipop hakuna kana zvanhu kutaura mudharo izvo enda mutauni uone kuti dzikana mechitodzika uchikwira enda kutauni tauni uone kuti una kana munhu wanini anenge achinanza nolollipop hakuna ende chadonha ndikoinodini ikoko ndikoinotambirwa ikoko kuzi ndokunowanwa nenidhi yemari yakanyanyisa wakamboona chadonha uptown wakambona chadonha here uptown hakuna chadonha uptown why because vanhu vari ukokangu ukamutaura kuti chauna mudhara pane $20,000 my friend in my car mubutu I've got 600,000 saka what's that mari yako imbori iyi unondipinza musango kodini munhu anobva kubhenga kuenda kunodya lunch holiday kauti akamboenda naye kubraya kuenda kwafrango weuzomuri chadonha hakuna saka munhu arikutamba chadonha munhu aoneka nebreak kuti baba wari kuida mari yavo ukamutaura language yemari anokuteera nyamba kupinda murwizi ezvinonge zvotaura nyaya yemari ndozvandikuedza kutaura mama kuti pakati penyu amba mama maiwirirana imimi kuwirirana kwenyu hamufaniri kutadziwa kuwirirana kwamaiita imimi nemuui auya ari nguya ingavhoswa kuti orit uroi wambuya wabva auzira paka ende orit makambona zotaura kugara ng'anga kushata kwakaita ng'anga takagara panapa kudai tiri tu dai ikangoridha kuti maindi yeuyu iri weaker than yeuyu handiti iyo uruzive kuti atakuona zvinhu akaona 500 mari yake ukamboona kuti ufamba sei auyu unongona ine mari unongona ine mari uyu ndizve ashua asikurana mari yako iyo ichanguraise uyu zuru akakudai woita sei famba nawo kari muchikwapa ndipe mari yako ndikudefenda ngirezii uyu auya ubvazi akakwa famba kari muchikwapa ndokudefenda ngirezii ndiwo uri kuseenzeswa iye akarara muri kupenda ronga muri mumugodhi iye akarara that's the game ndopane survival yani yawo so you have to be very careful kana makasangana nevanhu vakadaro mama ndozvari kuedza kutaura kuti mumusha menyu umu munhu ari kukanganisa zvese andikamatozoka mupambo wotaura kuti ininiwo ndakutanga uchimuka izvozvi asi ndandaputirwa ukaona mnhu aukambe kuti mupaisi yari kwakabamborukisa nhombo mupaisi yari kwakasa nhombo anenge anyura munhu kubhirivha munhu zvekuti zvokusvika pekupedzisira ende hatoshamisa kuti izvi zvese zvikuitika izvi handingamukona ende why asina kuuya pana vanhasi why asina kuuya I understand the last time aiti hanzi ndakurirwa here akazvitakura ndatraya kuda kumubata because nhamba dzake nadzo hadzadziri kurapa I'm sorry, Changani. I'm sorry,
pano wakaraswa nenyaya nambuya takanzwa kuti foni yakatouya murume ndiuti araswa nenyaya kupinda kuzopinda panyaya yecrow yanga iri kutaurika zita rababa ranga riri mukati nebhoto ranga rakaiswa mazita pamusoro kubva maiswa zvanga zveblack zvanga zvirimo takatofunda pamwe ndirovhudzi yacho riri mukati mebhoto mumvura pacrow ino ndiuti ari kutiza nyaya yake kana kuchada kuti adzoke pana handinotondodzwa nokuti akaraswa nenyaya nachiremba mwana uyo akauya asina kuda izvo ndofunga akabudirwa munhu ari pana pari kuona mwana asi ndototendamo nomubasirwa wakaita mura ndo zvangu kutendamo right ndiani kuseri apana kadotora here kuseri apana munhu adotora here ndingachipedzisirawo yapedzisaipa ya ndandine chichemo manje zvino izvo nyaya tagadziriswa kudai tazvinzwa chokwadi saka toti yarasika kupi tiri kuti wadumba chatiri kutaura inini ndechekuti hatisi kuti nyaya ine munhu handizo asi tati kutoya zvisi zvatatoita kuti muone kuti pamunokwanisa kushandiswa nemunhu ari kuteka advantage yenyu handiti imwe wamaenda kunomwirira muurongwa hwake mukaenda kunwirira muurongwa hwake maawanhu wake handingamukona wanawo wakutanga kuti zvizvi tamuka tatora muke chii wakaenda kuzorobatsirwa mwana uku ndiko wakaenda kutorwa secret yese kuti iwe munhu wamuri kutamba naye iyeyu ndiye ari kuitisa 1 2 3 that's why we manje waakuchiziva kuti vanhu waakuziva kuti ndini honzeri handiti imimi kana kuti sekukuchengeta kana kuti kana maiwirirana naye kana kuti chii handiti waakuzviziva kuti zvaapachena manje kuti iwe waiuya panapo uchituka mhanya kuwaniswa kuuya panapo kuti wanga urundifarira stereki ini ndichitokubatsira asi wabva panapa ndiwo uri kuenda futi kotaura kuti mukadzi wangu ichi muroi ndisempese naruti achaiwa ukanomhanya mumba kwenyu handiti apa pamupenyu ndiya kwenda kutaura kuti muroi kundoenda hangupo asi muroi andingamukona saka bambo ini chandaa kukumbira iswai bambo sumukai bambo kumbomirai zvemuoko sumukai imi muri tu ndikuda wabambo imi imimi yes ngatigadzisane zvinhu pachivanhu hatida zvinhu zvekuita ngatingosiye ukasha handiti ngatingosiye ukasha izvi ndakukumbira muri tu imi kuti izvi endai motarise dambudziko rechii rabeauty because beauty dambudziko ritori mukati menyu kwasanga rakakura kudarika zvamuri kufundira raakatokukonzeresai muri wagani muri tu saka chiri important kuita sei kugadzisana nemi muri tu morarama life yenyu kakurarama kamaita sei kamaita because chandikutoona pakati penyu muri tu you need each other because mune zvakawanda zvakaitika pamuri kana zvikuitika pamuri zvinofanira kuti uyu anga aripo uyu anofanira kunge aripo because musakadaro kwamuri kuenda kudi hakuna kwamuri kuenda chaipo hakuna mai vangu varipi vari kunzi muroi vari vabuda panze right ndanoda kuti mai vari kunzi varoi handiti warotodawo rubatsiro because kana munhu achifamba aine zita remunhu pamuromo achitaura kuti muroi iye aine tsika yekutora bvudzi revanhu achitora icho achiita sei ane mabhodhoro achiita mazita evanhu mabhodhoro nechii zvese ini means kuti mai avo hazvishamisi mai avo pane zvakatoitwa pao pane zvakatoitwa pari chii pawani kuti kana achikwanisa kutora bvudzi reuyo achiisa mubhodhoro achikwanisa kutora zita remunhu achinyora achiisa mubhodhoro achitora icho achitora icho hazvindishamisi kuti mai avo pane zvinhu zvavo zvakatorwawo naiye zvaakushamisawo zvinhu zvanga zviri pakrava iyoyo pakange paine resu maningi papaine nhokwe dzange dzatoreba kutodarika inini nhokwe dzaisvika apa takwazai nhokwe idzokei kozoti pakange paine retso inovachirai vashayari retso papaine mbiya yakanga iri pakrava ipapo papaine katsvimbo kozoita kameno kanopumha kakaita kamuswe kanopumha kozoita zita rangu inini ranga ririmo papaine mazita anokwana 4
Mami nebhotoro se50 ml rebhotoro nemvura zvimwe zviya zviri pasi zvange tatafira pamundo bvudzi racho iri toti kamuvharo kebhotoro kaya kakatorwa kobva kashipiwa kapepa kakakaita kutsokerwa mukati mekamuvharo kaya kamwe kapoindi kakakanongedza mukati mebhotoro kudai mune zita rangu kozoitawo mazita mamwe nemazita anokwana 4 ewanhu inini rangu ranga riri 1 pa 2 zita rangu zvandakashaya kuziva kuti zita rangu riri kutsvakei mukati mebhotoro imomo Mwangwari mazita remunhu wani. nemaretso emashani waisha kuti ionoita basa rechiprofita totsangana Ndatina mazita anga ari munhu wani. handina kuzoona Akuita chimanyika because mazita renyu anga ari panumber 2. It means makaona number 1 number 3. munhu wakatoita Munhu iyeye wakatoona number 1. Saka mukati mimi zangu number 2. Saka waziya kuti pane number 1. Wamuona ka number 1. Saka maakuita chimanyika manje. Tikuti hamuchadi kutaura kuti number 1 ndiani. Kana ari yega mutauri yazive, kuti chanoda kuti notazivo kuti mimuwirirane, toda kuti mimuwirirane muzoti kana muine muwengi, moshanda nyaya dzenyu muzoti tine muwengi wakati. Thank you so much. Ndozvandikudeni. Angari 4. Aiwa, alright. Akakutaurira imi kuti renyu rakati panapa 2 ndiani. munhu akatodaidza kanga ari kuerenga Tati munhu uripi munhu iyeye. Ndiani. munhu akawerenga zita rake Beauty Mahembe. Beauty Mahembe. Christina Mahembe. Ari kupi Christine Mahembe. Unotogara wake kumba kwake. Ini ndoda Christine Mahembe. Christine Mahembe varume. Ndoda Christine Mahembe. Ndoda Beauty. Beauty at all cost. Ndoda. Because nyaya dzese dzake idzi. Kuti muri dzigare zvakanaka wana wirana. Asi vanofana kuwirana Beauty ataura chokwadi. Vanhu vese awaziya hunhu hwane. Wake kuti munhu akaita sei. Because kana muntu unotaura kuti baba imi muri zoti mamuri pa number 2. Anditi. So it means number 1 pane munhu, number 3 pane munhu, pa number 4 pane munhu. Vanhu ivavo ndoanani want to know those people kuti vazive kuti mamuri mbhodhoro hama dzangu chichenjerai. Christina Mahembe iye ndiyo watoziva. Nyoresa zita rake anowanikwa mu. Tikutovada. Ambuya taura kuti muri kwaziva. So vanhu musanyauro wangu nzandata vakanditaura ina ndisumanyika. Saka yadini kuti nyaya iri papa kutaurika kuri kuitika kuti pavaine mazita nhengi kwaundonama vanhu kwakuitika dai chakamiremedza kuti kubatanidza vanhu vandopinda chechimwe chete maambirikeni izvozvizvi ava mbuya ava tiri vanhu vamwe chete takakuti vamwe chete beauty sizinyeyo ndiyo honzeri ava vamwe vese vakutaurika apa kuchangamireka kwaundopedza henyu kundoti ezvanapa kuyakakichipai tikubuya pano panyaya imwe chete ivo vanhu vacheve vandori vanhu vasizinyeva saka changamiriwa kuti akutokundoti takutokundoti yachipera handisina nyaya nini munhu andane nyaya naye ndiani ndiBeauty ndiye wandiri kuda Beauty asi mimi varume ndiri kukumbira kana muchienda kuchechi ende ndiyo chechi yangu wangu ngatiregererane zvakaitika zvakadii zvakaitika then tiite map way forward yekuona kuti zvazvadai so taakuziva muwengi tochiita sei because handinakidzi mufanira kutotaura kuti ndopwanya dzimba handiti ndotopwanya dzimba uyu bvudzi rake harizikana riri kupi hazvidi hazvidi zvakadaro handinongokumbira nejaji yekuti bambo imimka nezvakataura ndiani iwewe ndiwe uri wakataura ndii kukumbira pfuga pa ari kupimbwa ii Ndiyadimba wane chirwere cheBP mushunga nombouri right saka chii ndakuti on your behalf on imimi muchatambira ruregerero on behalf of chii mbuya nemi
chanduda msikana. Yes, I know. Hauna chwa kusia. Basi. Tuda kuti tigare zvakadini. Anditi. Kumbira sadumba. Pane zvakaitika kumbira chi. Kumbira kana zvakanaka. Mugare magarira mafuta. Pamusoro chakabiro. Yes. Mbuya Dumba ndakandaidza baba wake ari muno. Ndinogona here kuasironi. Baba asachipanga huya. Inini handisi ndakapumwa mukundo wenyu yakapumwa. Saka mamuri ponya atichazogororese kuti. Saka takuti mwana adi akumbire regerero. Handiti. Because angona situation yacho mamiriro yakaita. Isusu what we want. Tinoda kuti vanhu mugare zvakadini. Dare rino harisire kuti azi ndinda wina kana zviri isusu chatoda kuti vanhu vagare zvakadini. Mbuya Dumba uri. Isusu ndo zvatoda. Toda kugara zvakanaka. Mbuya Dumba nambuya Hanzani. Mbuya Nyahoda. Kararamire kenyu kamaita toda kuti karambe kamboite sei. Kari ipapo. Sekuru wangu Nyahoda. Na sekuru nechekune muzukuru ka. Dzokera ipamambo ndizvo zvatoda. Mbuya. Takumbira gara ipatia. Takumbira kuti mwana akumbire chii. Akumbire regerero. Asi pamwe muri panze pane zvataona tese munomu zviri kuitika kuseri. Zvataona ndo zvinhu zviri kukonzera kuti chii. Zvinhu zviri kuitika zvidini. Zviitike. Saka tikuti isusu tati mwana daidzai mbuya. Kumbira mbuya chii. Kapipiga kuti uye mberi kwemwana mama. Kuti ndiona kuti zvechokadi munhu wemukati uyu uri chokwadi ere kuda kupa ruregerero kumwana wangu neni baba wacho. Ndiri chokwadi nekuti zvakaitika sekuru vakatomboziva chaiiti. Zvakapera here muzukuru wangu kuti zvinhu zvawaisangaziva zvakagadziriswa here zvikarurama wava munhu waMwari peshwa. Kubva kuvabereki pawataura watoti tionewo example kuti mwana patakaenda kechipiri nekuuya kwataita naye nhasi tine zvatakaitawo kuti mwana zvinhu zvidini zvimuitire zvakanaka. Saka maperedzano mwana wadini zvinhu zvaakaita. Yes. Saka mwana garisana zvakanaka zvinokosha navabereki wako tese tiuye kubva uko tinogara kumusha kwangu munokuziva kubonda uko ndiona makagarisana semagarira maita kare. Mambo wataura zvakawanda zveunhu zvoumwari. Iwe kana unga usingaendi kuchechi enda kuchechi unofarira uchienda unodzidziswa uri kutera zvabhiuti hazviwaki. Hapana kunoenda mberi zvachose zvataura mambo. Unogara uri pasi uri murombo uri kungotaura zvokupuma uri muruhingi nababa wako namai wako kwese nehanzvadzi kusvikira uzosara wapachena wega uzogoma wamwa poizoni wafa. Mwanangu ipa ruregerero ruri mukatikati wemunhu uri mukati mako waMwari kuti kuna mbuya nasekuru tiri pano tese newazukuru wangu wese nawana mhai wese wari apa newadaro vese ruregerero ngari witu wombera mwanangu. Tarisa mbuya watoda kuti kubiriba tinokuona isisu unoziva. Aiwa teedza matsango anondirwadza. Tarisa kumbuya Sekuru ini handina problem ndagara ndandisina problem. Mbuya mune zvekutaura here. Inini handina bari zvavo kumberedzero zvatokwira mwana mangu asi zvazvozokerera kuti upenyu hwangonya mwana wanga kurwara watanga kare ndipambanaye neusiri kuenda kumadzaki kurwara kwachidoko. Saka handina ichonovo kuti mama uchishimagara zvapera apata yako ichiniswa. Right. Pakanaka. Ndara iri pasi.
Right. Hama dzangu ngatiende rumba tinogare zvakanaka.